Say, guys, for the people. Kuno kuku pizza. Vaya, tu chako to dudunam. Soro kuku pizza is ngai tisuba. Ta swera chaka network. No way, network can't get in us. Saka patete nda kuru kutawun. Pampuya, manengi mambo mwira mwira. Saka mpuya nase, anzi, vai tina andika na ndisi nampo tutu andi. Andi tawuri, saka apa, wanzi, wane kutawu. Taenda nabo, tika utenga semende, ma. Shiuya. Icho. Oh, nasi kwa kapeke wa shume shuri kuno. Chikazira dzikisa kuda iso. Saka apa. Chidoda chivhara cha apa apa apa. Guys, tapua hukuna. Na yotweka. Mbo taura mbuye. Saka apa nikikini. Semende yedu na kukotenda, guys. Kukotenda kuti. Mbuye waru kudada. Mbuya ari kudada kuti vazukuru vavo vakachena chimwe chiri kokoko chikoko chakachena chiri kokoko chakapfeka white wanzi uya ari kuzichidzoka kuri uya kuzi greba mbuya nhasi matototi vamadzama tobaika saka apa mbuya manjika vatosvika zvinda kutanga kutobika apa bhozi nhasi Papa kai patamuka na makusaisei nawo like I said yesterday kuti baba vana hanzi vakaenda kumusango kumbono tsvaka mene kuti mudzipo here handisi kuti vanodzoka rini inda zoonawo village head tikataura navo vakandotaurawo nevamwe vataura navo kuti vagobatsira kuchera mvura nenhankirani ndikini nekuti zviti hazvigofanira kwasa kufomwa sikatawirira na date tikati chikafu chese tinacho kudero Saka semende dzedu tawedzera dzimwe 4 kuna kuti paipa tatine 8 tavana tikorufu izvozvi chika guys I ndipo kunyava tamukana 6 nasi tamukana 6 paya mbuya ndo vanenda navo kusemende tikadziwana semende mbuya tadziwana semende ka saka foka saka zvaitika mwana wa muzukuru Mofat ini Mofat handito mugonyu saka ndoda mbuya ndiri mwana wako shamwana wako vese ona vangu manje Mofat Wow, we are 6 a.m. Magazine in a jar and dog and dark. Magsenu, a minute ago, big one and Magsen send one, Magavat. I can doubt and dark and dog to dinner with a command. Iso Shira, Zau Siku, Nagutoka, and Zuanda, who is in Doka, Talk of Danzoka, Mangana Danzoka, and this view Saka Ipapa at his good imagined shadows with butter and village head who are joining with. Tiyo kuti atikwasi kuti tibatsirwe kuti semende dziuye uyu akauya pano kupi uyu anogara kana akasame aina ndizivini handivazivi vauya pano eho vachitsvaga mai aiguru saka madero ndobva tarongana date redu chikafu chedu saka I think it's Saturday tiri chitotsvaga huku dzedu dzovata dzakaonekwa kuti dziri papi todzibhuka hufu wedu taudza kuti chikafu chiripo vouya vanhu vota mushandira pamwe chete baba vacho vanofanira kunge vachidhiga avapo saka hatizi kuti vanodzoka rini ambozvoni All right.
Saka ipapo manje taronga kudero network ndiyatasira tichitsvaga yese tikadi tikaishaiwa. Saka izvizvi takuda kuchitenga kubika mazuva rovira anaya. Mukomana hapo. Saka apapa mbuya wanga achitaura zvimwe zvinhu pano zvandibata zvikandigwaa. Poita sekuti dzvutu-dzvutu asi vataura mashoko ekuti pano pamba panapa. Ndabuya nemvura. We must go and look for. I go and I get the rubber. I go and I go and I go and I go. Papa, go, go, Papa. My daughter gets this. What is it? Apa pamuri kuona apa. Mukuona. Ne apa. Vana ava vakavata mumba. Vakavata mumba. Pakaya munhu. Hanzi akarova. Pamuko vanhu akarova apa ne apa. Ava vana vadoko vasikana vakavata. Usiku. Saka mbuya mumba kana saka zvisine shoni yava kutora. Ndobva mata sei. Papa vana vavhusa avasina kuvhusa musoro imi ndingavhusa musoro papa vana vari kurega papa vana vari kurega vanogara namukadzi wavo kuti kana vanofa vafe saka vanga vachimbotora ndizonzwisi manje kuti apatata munhu asikagoni kutachiona ndichabvunza vamwe vanogona kutachiona kuti Awana kana abuya mundu abuya akagevenga vana anozviziva ndiani kana akarumwa nenyoka munozviziva iwe ndiani munofamba muchisvika ikoko mwana hafi iwe hanzi dho iri rakarohwa nemunhu usiku rii nandiyakwata zvakuma kamwana mwana zvine makore uyu ari grade ani musikana Angari grade dani pa shakaro. O angari grade jiri. So shak grade saka 2 years. Mun saka mun waja ka batwa. Aya na kone. Angko rova usi. Angko na shikara ka basera ka shoka. Aba tiza. Aro wa ka tiza. Karo ane bemba. Kone san. Ne bemba. Ne bemba. Kum mama ne maka batan. Ma. Mam nani. Iba baba. Wali size. Nem kumani. Wali 4. Pap, 6. Not 5 Indian wage 5. You are a teaser. Nine wage 5 Indian. I can shower up South Africa. Cousin, yeah. Cousin, yeah, we're engaged. Muslim commander. So I don't want to come on a 2 and you are going to 3. So I'm going to go to Siku and Dog Pass. Ula, are you? The shaft. You didn't notice. Ndiwo machaka bhatiza pa parova. Paka takaoma. I hope isu hatizovingirwiwo takavata. Wozi kana pava mabhemba mavira ati bwabwabwa. Eh, kwa. Saka ini ndoita sei ko akauya ndiri pano. Ko akauya ndiri pano. Ko ini ndochikawo. Aiwa unoburawo. Mbuya wakaisa. Pane kundisimbisa. Kunyaga voshinga mwari. Oh, dinoda vakashinga moyo.
Aya tina dava kashinga moyo vana mairi dai vana mairi dai mbururu vana vayunda buya kuenda nekudzoka vakomana zvinoda vakashinga kuenda nekudzoka vasikana zvinoda vakashinga vana mairi dai mbururu vana vayunda buya vana mairi dai mbururu vana vayunda buya kuenda nekudzoka kani zvinoda vakashinga vana mairi dzai mpururu vana venyu tabu aiwa vakomana zvinoda vakashinga aiwa vakomana vangu zvinoda vakashinga zvinoda vakashinga moyo wangu zvinoda vakashinga enda nekudzoka kaane zvinoda vakashinga avanoda vuya kana tinoda vakashinga moyo haleluya amen haleluya Haleluya! Amen! Rizani mpururu! Wazukwa shoyo te jambi abao guys. Ara zviri kunaka. Bari girume jangu ndachigara nacho kani mkomata kava komana. Kana ni basi murangarire nyika yete mukomata kini vakomana. So zere ndava chanda naye kane mukomata kazvino kumbira kwazvo. Vana mai varunetsa nemabhuno mukomata kazvino. Kana ni basi murangarire rigambare no mukomata kini vakomana. Ndini ngakora nepembo. Ya zvakaoma. Yo, asina kuoma zvakanaka. Pano panyika. Atigadzire zvinhu zvakanaka. Tigadzire vana vezvisiwana. Yo. Yo, atiwo. Hey. Thank you.